Ini ndagarawo mumarriage for the past 15 years and handina kana mwana. Chiri kunyanya kundirwadza zvekusvika pakuda kuzviuraya ndechekuti my little sister got married muna 2010. Asi pakaroorwa my sister tese takangonzi murume wake ari kuDubai and hakuna kana aiziva murume wake. Kwakangouya dzainzi hama dzemurume, isu taingoratidzwa mapictures emukomana tonzi ndiye uyu. After my sister got married, she relocated and started staying kuDubai. Akatoenda nemimba yake. Ini semunhu anga asinawo basa nezvakawanda wanda. Handina kana one day randakamboti ndoda kuonawo bamunini, zvekuti my sister akasvika pakuita vana 3. Vana vanotouya kuholiday but kumba kwangu havana musi wavanouya, vanongogumira kwaamai vangu. Then iniwo mumarriage mangu, murume pagore he goes out nebasa zvekutobuda munyika about 5 times a year, but ini ndaingonzi I'm going to SA. Handina musi wandakambonyatsobata passport yemurume kuti nditarise. Then recently I just got access yekupinda muma-emails emurume. Wanike ndimo mune nyaya dzese. My husband was having a secret affair with my little sister. Vanoita communicate ne-email. I had to look for my husband's passport. Because all this he kept it kubasa kwake. Ameno chakaitawo kuti ndisimudze shurek musi uyu ndokusangana nayo yakaiswa ipapo. Ndipo pandakatoona kuti pagore he goes kuDubai 5 times. Pese paye ndainyeperwa and vana vane sister yangu ava ndeve murume wangu. Ndakapererwa ndikaudza my mother. I was shocked amai vachinditi my little sister told her everything asati aroorwa and vanhu vakauya kuzoroora vaiva vatotengwa nemurume wangu. But my mom said waida ndiitowo sei munhu anga atove nemimba. As I speak right now I'm depressed. Murume ndakamubvunza akati I'm sorry but now you know the truth. Regai nditi imwe family idzoke munyika. He claims that he loves us all the same. He wants to make it official munhu wese azive kana ndimiwo. My little sister ndakamufonera akati it was a mistake. She's sorry and she blocked me on all social media platforms. Chazonyanya kundirwadza izama dzemurume vana tete naana vamwene vakatomboendeswa kuDubai kunoona vana namainini. It seems as if I'm the only one anga asingazive all this. Ndoitawo say I have no one to talk to. Dai ndine mwana ndaitiwo vana vangu vanondipedza stress, but handina kana mwana. Ndoitawo sei vedu I invested a lot in this marriage.